Mapindira papi. Harare. Budiriro. 1. Next door we Glenview. Patishagarika. Right. Ndakamutaura patishagarika ninyewe baba vaya. Vemukadzi kunze murume wako ari kurere. Iko zvino zvipa next door pashona. Okay. Paita nyaya yekuti kune murume anogara nemukadzi wake. Achigara nemukadzi wake, mukadzi uyu murume anoti murume wangu ane mari yakabvisa usvo. Ikuratidza kuti murume wangu. Saka mukati menzvimbo yavanogara muno mumwe mukadzi akazvitakura ane pamuviri anoenda kundari kana kuti kumashabhini achimwa doro ari pamuviri but aine murume wake. Okay. So zvakaitika ndezvokuti mukadzi ane murume wake uyu akaroorwa uyu akaona kuti pese panotsvaka anongoona mukadzi uyu mukadzi ane pamuviri wewe aine murume wake anobvunza murume wake kuti kune mukadzi imi munenge muchiita sei, chero ndikatevera kushabhini kwamunenge muri ndinokuonai makagara nemukadzi uyu. Chii chiri kumboitika? Haiwa chichi kusvikira mumwe munhu ane shabhini ati kunoku kumafura mhepo hamufaniri kubvunza izvo kana muchinge matevera kuno kwaka. Kumafura mhepo musabvunza. Okay. Kusvikira vaona kuti mameseji nezviri kuitika zvinhu zvakaoma. Zvei zvakaoma. Vanhu vanokudanana. Vari kuwirirana. Vari kuwirirana. Vari kufambidzana. Vari kufambidzana. Amai vakazvitakura vaya nemurume wemudzimai oyo. Zvadaro amai avo vakazofamba kuenda pamba pemukadzi uyu. Vachinotsvaga mukadzi uyu kuda kumubvunza kuti washinga here kuda kundishuvisa kumba kwangu nemurume wangu iwe une imba yako. Vachinosvika pamba paya wanike mukadzi uyu ahapo dhuma nemurume wani wemudzimai uya akazvitakura uya. Saka vakadzi kazhinji vanozarirwa vaingofemera pamusoro ndikubvunza amai papa zvikanzi chii amai, ndiri kuona senge makatsamwa zvikanzi ndanga ndichida amai ava vanogara mudhoo iri kana kuti hama yavo, zvikanzi no ndiri kuona pane vanhu handei pasaidhi, zvikanzi ndine murume wamai ava. Zvikanzi no kumbe kwangu handisi kugadzikana kana muchiti madzimai wenyu mafambiro ari kuita nemurume wangu hazvina kunaka. Kwese kumadoro nekwanenge vari vanenge vari mukadzi wangu. Zvikanzi imimi ndotokuzivai nemurume uya. Murume wenyu ndinomuziva zvakare. Ndanga ndichitori murodhi kuuya kumba kwenyu. Ndakapazuva pega vanofonerana 17 calls. Kana vasati vaonana nemukadzi dzavanofonerana. Saka ndakandiri muzira kupi? Kuzoya kumba kwenyu ikoko. Zvikanzi alright, mukadzi achienda kumba haana kutaura kuti ndamoenda kuya. Murume achibva azofonerwa nemurume womukadzi uya kunzi shamari iwewe uri kupi? Zvikanzi ndiri kuchimanimani. Okay. Asi murume pakazoenda kusenda akasvika achinzi vabuda izvo zvaenda kupi? Vaenda kubasa. Zvikanzi vakadita avapo. Right. Vakazosangana vachibva vaita noise. Ndiani nani vakazosangana? Right. Murume akazobva uya pamba. Murume wekutorerwa mudzimai. Newekutora mudzimai. Community chibva yaungana. So varumewo nevagari vemunzvimbo vanga vaine dambudziko rekuti waiwo murume uyu achiregera mukadzi achienda kubawa. Apa akazvitakura. 1. 2. Murume uyu akasvika kuthreatena murume ari kunzi iye ari kudana nemunhu. Zvikanzi shama uri kudana nemukadzi wangu, bvunza zvandakamboita kune umwe mukadzi wandakasiyana naye, unobuda honye. Okay. Ndiri kuda mombe kana kuti 300 years yaunofanira kundibhadhara yokuti ukambodana nemukadzi wangu. Right. Vamwe vakadzi vanga vari munzvimbo vakatema kuti komana sei izvi zvichiitika izvi, ngatimbofonerewo mukadzi wetu mubvunze kuti murume wako auya kuno nezvaari kutaura. Iwewe wanga wachibvuma mumwe munhu uchiziva kuti une murume. Mukadzi anotora mashoko kuti mari anoda ndei, inini kumba kwedu akabvisa $40. Mudzimai wako akazvitakura uya anoenda kubawa. Ndiye ari kupindura vanhu kuti aiwa mari ari kuda ndei. Kwedu isusu akusati vambobvisa mari, vabvisa $40 chayo. Tsakirai kuno. Mari anoda ndei. Amaiwo vaiva vekunzi izvo murume wenyu no ndakumusota. Okay. Manje ndikupai time andingakubuda honye. Vakuti nini murume wangu obhadharere, but kubhadhara kwacho inini kumba kwedu inini andisati ndapedza kuroorwa. Murume wangu taka kunobhadharere kugirlfriend yekuti abatwa nenyaya kumba kwedu asati apedza kuroora. Toita semhuri yeZimbabwe izvo zvikutaura kuti kwata mhuri yeZimbabwe kusvika nhasi kuseni yake chingori yowe unobuda honye.
So kutaura kure watiri kuita muri boya achiri muchibage vari kukumbanya asi kuzoti akatoona kana nhunzi yomhara mukufamba kwedu tiri maziyaiti tiri matikitifo tiri maziyaiti tiri matikitifo mukufamba kwedu tiri maziyaiti tiri matikitifo tiri maziyaiti tiri matikitifo mukufamba kwedu tiri maziyaiti tiri matikitifo tiri maziyaiti tiri matikitifo aunza nyaya kunational FM ndiani mukadzi ane murume ari kunzi abhadhari ndevavakidzani vemunzvimbo vavakidzane madzimai ari kupa uyu mudzimai akazvitakura ari kuenda kubhawa ane pamuviri ari kufambidzana nemumwe murume iye ane murume kumba ari kuti ari kuda kubhadharwa ti iye akabvisa $40 vava nenguva yakareba sei vachigara vese nemurume wake chatiri kuona nechekuti pane pamuviri pakura panogona pamusori kuma7-8 months okay havana mumwe mwana kusera kuna mwana okay ivavo pane 8 months ndo pari kuenda kubhawa ipapo so kana akabvisa $40 kumba ndo zvinokupa here pasipoti yokuti uite gumbamubagumbu panze kutoenda kubhawa murume wako asipo ari kubasa wadi kungoramba murume wacho endeni Zimbabwe kunyangwe akabvisa 10 cents kunyangwe magara mese mari isati yaenda unokwanisa here kumbobuda uchienda kuna vamwe varume nekuti mari haisati yaenda asi muchiti makadanana 0713938538 0713938538 kana 0789600748 vavakidzani mudiriro neGladview umwe yakambonzizo tombokupa magundadzi ndonguva yacho iyi yekumbosanosota murume kuti abude apo yakagara pasaidi